79% of Zimbabweans support current presidential term limits survey. Pane survey inorohwa nevakomana veAfrobarometer, vari kuona kuti aiwa, almost at least 79% vagari vemunyika yeZimbabwe vari kuti aiwa, materm limits aripo amunoona kuti i2 term limits dziri kunzi aiwa, a leader anenge aripo afanira kungotonga for only two terms, obva asiyira vamwe. Zvinzi aiwa, 79% vagari vemunyika yeZimbabwe vari kufara and vari in support of that constitutional mandate. Sanopinda mashoko anobuda nyogwa panapa nokuti bosubscribe, olike, oturn on the bell icon. Tichipinda panapa, Mpindula vanoposta picture ramuri kuona mutungamiri wenyika, unyora vachiti, "The latest Afrobarometer survey in Zimbabwe shows that 8 out of 10 Zimbabweans, 79%, support constitutional provisions limiting the president to a maximum of two 5-year terms. Support for presidential term limits is higher among men, 81%, than women, 76%, and higher in urban areas, 85%, compared to rural areas, 74%." This is the Afrobarometer survey inotorwa nevakomana vemuAfrica. Vari kuona kuti aiwa, munyika yeZimbabwe vanhu vari kuratidza kuti havachadi kuti a leader arambe achiextenda power sezvakamboitika panguva yamuziva kuti vakomana vana RG Mugabe ndo vakomana vakatonga for makore akawandisa, vachiti aiwa, any constitutional amendments angada kurwa izvezvi tiri against nawo, ngaurambe uripo mutemo uwo wakadzikiwa, zvichinzi a leader anofanira kungotonga for only 10 years, that is two terms. Tudze mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechiitiko ichi zvatoona nyika yeZimbabwe yakatarisana nethis succession dispute? Pinda comment section medu, musanosubscribe or like, chinoturn on the bell icon.